ndakauya kuno kudare mushure mekunge Brian Misili amitisa mwana wangu. Abezi Kusoti zvakaita kuti ndiwe kunoku ana tete vakamufoni ndakanopira nyaya yacho vachibva vamufonera kudaro iye akatanga kutiza achibva toregedza kutaura nemwana wangu ndokatikaona kuti munhu ari kutiza ndo pandakazoya kunoku ndichitaura kuti komana akamitisa mwana wangu ari kuramba pabwino. iyo mbambo Right. Komana ari kesi munongo. Yakamira sei? kesi yake takaitumira kurikavhara nauzvana madhisansi yakabata ina chakala same nature yekuisa vana vanhu pamiro. Isusu hatidi hedu zvinhu zvakadaro nokuti kwaunenge uchiti wabuda muno watiza nyaya uri kwauri kana shavi rako rakubata unodzogorwa kuita izvozvo tosangana zvekare futi pai mudare paya paunonzwa uchinzi munhu haatenderwi kupiwa bhero mudare ndoyokuti akangobatwa bedzi semunhu anotiza nyaya akangobatwa mukati ndonyaya dzachona dzakadai. Tiudze unomuziva here mwana wangu nyaya yake uri kuinzwa unoziva kuti ane pamuviri ndinobvuma zvese so wauisirwe kunokudare kana uchibvuma zvese. chakaitika ndechekuti paakanditsanangurira ndine kwanga ndiri saka ndakavimbisa pane munhu wandaitaura naye aiti tete kuti ndinodzoka after mazuva mana. Ndadzoka muzuva rechi4 racho ndakatosvika ndichitambirwa nefoni yenhume yenyanga ine Samuel pandakabva ndaanzi nyaya yekubiwa kudai ndakati hazvina mboipa nekuti ina handisi kuramba nekuti musikana ndomuziva ende nhumba yainaende yaro. So nyaya yako kana uchiziva mukadzi kana akuhwa mimba what's next? Anofanira kuti atorwa. So tora mukadzi wako dambudziko nderei? Handina kuramba mambo asi ndine zvanga ndambokumbira kuna baba nemabereki vacho. Usingazvizive Zvakaita kuti nditaure pamberi pedare. very good. Ndine mudzimai anogara naye kumba tine zvatakambonetsana saka inini ndanga ndakumbira kuna baba. Ndine umwe mudzimai kumba saka hazvisi nyore kuti nditore umwe mukadzi ndichinoisa kumba handiti kwete kuti mukadzi wandigere naye ndizvozvo mambo saka ndandambokumbirawo kuvabereki kuti kana vachikwanisawo kuti vandibatirewo ndichibatanidza zvinhu zvangu asi zvese zvinenge zvichidiwa pamaresponsibilities ndichiita nokuti wanga uchitodaro mamai hatane kuguma iwewe chauri kuita iye zvino chii chekuti kana uchivataurira iwe vanokutambira vachikunzwisisa. izvezvi ndandisina hangu changa ndichiti hauna hama dzako here? Vanatete hanzvadzi vanani? hama ndinadzo ndakatovasvitsirawo nyaya yacho kubva kuvabereki vangu vari kwamutare zvavo baba namai but vari kuziva nyaya yacho saka kubva pandakangonzwa kuti yavaya kudare ndopandakabva ndati rega ndimire nditange ndanonzwa kuti kudare kuri kunzwa dare manje zvarikuita dare zvari kuita ndezvekuti kana uchiguma kudzimai wako uda kugadzirisa nyaya dzako iwe dzekuti mukadzi paunenge uchienda kunoita basa iro mukadzi haumutye handiti hauoneke kwaari tida kumboenda kunoita basa unongoenda kunoita rounobuditsa maresults nawo ndopatenda kuziva kuti mudzimai aripo tese tinogona kudaro handiti patinoda kuenda panhau yekuti vanhu ava wamitisa mwana wavo havana trust yavainayo newe. Chii chawakavaitira chinoratidza kuti uri kuzviziva kuti mwana uyu mwana ane vabereki vake? handina changa ndakaita wokutrasta manje kuti ngatikuchengetere mwana uchitenderera uchienda uchinonyopora futi
mwana iyeye avakakuchengetera chete atidi zvinhu zvakadaro. Chinhu chatiri kuda panapa chiedza kumwana wemunhu. Handiti chinoratidza nevabereki vake kuti uri kutaurei, uri kutaurei kwavari. Chekuti kana wakutaura vanosara vakabatirira kuti tiri kutaura. Handiti tora mudzimai wako iwe, handizive riini, nhasi here kana riini, handiti uchinoisa pahama yako inokupa mukana wokuti iwe kana ari mudzimai unotanga wanosuma mimba yane mwedzi mingani? 3 months. Pa3 months ungada wakatotaura nemukadzi wakapedza nenzira dzawaishandisa. Mai mwana pano umwe mudzimai yakapara mhosva, handiti woti ukatiratidza kuti auri kutya mudzimai wako kudarika vanhu wakakumitisira mwana wavo. Hatina kwateti chedu, hatina kwateti chedu. Handingatotya mudzimai kudarika vanhu vandatadzira kutopa mhosva kumwana wemunhu. Mudzimai wangu kungoshandisa chivanwa chinonetsa, but wakabata $300 kana mombe yekunosuma mudzimai mwana ndomhosva yandapara. Izvozvo zvinodii? Zvinotambirika. Handiti chikuudza kuti ndinoda kubatsirwa sei kuti vanatezvara ava vainde kufa vakabatirira pachinhu chatinosara nedare takabatirira zvekare. Mangona ndichikumbira kana vachikwanisa kudipa list enda kunana tete unogara uno pasi pamazuva 4 kana 5 utora mudzimai wangu noenda naye unoronga zvaanoronga ari inini manje chivanhu chekuti munhu kana wamitisa mwana wemunhu, handiti chekutanga iwe ndiwe unototora mudzimai wako, handiti woenda naye kuna vatete. Handiti waenda naye kuna vatete mosvika mogara navatete moonesana. Vatete mhosva yatiinayo kumba kune muzukuru wenyu maigiki hondo munoiziva. Saka ndiri kuda kuti ndigadzirise nyaya yangu nenzira iyi, handiti tozotitaura. Kana uchiti wedu kukumbira kuti vana atezvara vagare nemwana 5 days kubva nhasi, 1 ndouya wobvisa chi uyo asi wokutsvagirwa kuno manjekawo atozikanwa kuti ndiwe wamupa mimba. Handiti ndiwe uri kuzikanwa kuti wamupa mimba, asi vanhu vangade kuziva. Vari kuti vakatarisa pobvunzana kuti mwana wemakore mangani, rega ndivabvunzira ataure. Une makore mangani musikana? 20 years. 20 years. 20 years. Ndaona ndatarisa vanhu vese, ndaona vanhu havasi kufara mudare indawo yekuti intelligence ndakuda kuti kusumisa kuita vanhu vari komambo sei vari kutaura nemwana vazvizwa 20 years. Usazoenda kuti magupepe andichenura 20 makore. Saka kutaura nemunhu apa zera. Inini ndopandiri kufunga chikumbiro chako iwe chatingabatane nedare, because kana munhu watiudzwa tune mudzimai kumba haisi nyore kuti tore mwana tichinomupinza mukanwa meshumba. Handiti imba here yaunotsvaga yekuti mwana we auye mumba make. Ndo zvanoda kuita sekuda kumwana. Chitiudza kuti uunzwe kudareka dai zviri zvawakataura nemusikana aitoudza vabereki vake, mama mukomana wangu ari kuziva nyaya yake asi ari kuti akaombobira takatsvagira imba nokuti ane chii aizviziva here kuti une mukadzi wake? Aiziva zvekuti ndine mwana.
ndati aiziva here anobvira vachiziva nditoko usatani uya bani watiri kufuka tiri magabwa uya ndo watu watakutaura nhasi pano kuti ndo chimiro chazvakaita ndokutobuda wega adi saka inini hangu amai nababa kana tichironga chinhu chakadai chinofanira tichifambise nenzira yakanaka handiti isiri yekumhanya but tichivaka chinhu chekuti kana chichibuda chonobuda chakanaka. Hazvishande kuti tiende kunopisisa mwana nemafuta takatarisa kunzi namamwe kuti vakanotirira mwana akanopiswa nemafuta hazvisirizvo. Chikumbiro changu kurume uyu anotofanirwa kubuda pachena kuhama dzake kuti ndine mwana wevanhu vatakakanganisa watoda kuti ndichitora semudzimai wangu wechisuu kana kuti wechisiti handiti vochiita urongwa hwaanoita iye mumazuva andiri kumupa pano kuti prosesi yese iyoyo inofanira kunge yapera yekumunyara kusvika ipapo. Kuchivanhu tsika dzedu dzechivanhu ndo dzine marorerano akasiyana siyana asi achitetera kuti kana achita vakadzi vake ngavade zvakanaka zvakafanana handiti nometa kuti vangani. Saka ndinoda kumupa panapa 2 weeks handiti kubva nhasi kusvika musi wa28 nhasi 14 tomupa 2 weeks kubva nhasi dzekuti ange agadzirisa nyaya yekuti uyu mukadzi wake uyu akunogara papi, mukadzi wake uyu nehama dzake vavaka zvipi. Handiti mondizwa mupurisa akaenda kunosunga vandiana makamirira dare redu tsvagirai kuno yacho ziri kuida kunge nezuru handiti yekuti tisazonzvengwa nemunhu achiti zvakazodii ari kubvumba mhosva dzake handiti zvaari kubvumba mhosva dzake hatigone kumucheka cheka toda kutarisa toda kuperekedzera mu2 weeks chete handiti bati kubva nhasi tichidzokera musi wawakanganisa mwana wevanhu 3 months dzadarika kana wainge une chokwadi chokuti urikuda mukadzi wako tsvagirai kuno ndiri kuita nhasi mazuva here chama munyaya wako ndini ava wanda kutsoma nhasi handiti topa ava voziva kuti uya mukuwacha asisiriwo kunotsvaga but tichimirira process in 14 days musi wa 28 mwana anenge atotorwa akugara kumba kwake. Kana izvozvo zvisina kuitika dare romupa musi wa 14 tichitora mukadzi wako uyu uchibva pano nemukadzi wako kuzvinzo zvandikudawo ndapedza nyaya nhasi hamenonguvai kana chii kana tsvagirai kuno shamwari kudi ndikuida mudare muno handiti tinotaura nasadumbo panya unotaura kana kuti unovapa vanotaura tiri kuda kuti kana ndataura mudare ndakarerutsa mashoko ngazadziso inotenda mambo we have to respect vana vevanhu. wachivanhu nyaya watamupango anopambisa nyaya takaroora wakaisunda baba tozisa zikero saka mai nyama dzawo ndopandinoda kumbobata nyaya yenyu ndakairerutsa yakadaro tichitsvaga kuti kana mwana achizonogara nemurume wake musave mhandu nei nemhando kuti mutsvage munhu inhawe nemakono kuti ndakunzvengwa pamwana wangu pano handiti asi tinenge tambomirira kutoda kuona munhu pfungwa dzake kuti akuti chii handiti next court